Mafanzi muri ngoda ngoda, ndiko kusanga tichibika zvamunoda noda. Uncle Orange. Ndibatsira yema. Uneipo futi? Ndabva nditso saka tinodzira ropa. Diet. Haya mani nzara yandikanga. Ndakaipa. Sinuka yepo. Ndokusiraka. Haya ndafunga zvinhu. Ungafunga chi? Ungafunga chi? Mwari ka nzara marwere andiita ka. Ndatotsva zvinhu zvekuita. Zvinenge Chii chimwe chatingaiti basa kuendeke hatina kudzidza tese. toita sei? Wambona mazarira aswera uya anonzi mazobani. Endi pai. Kuzara chimwe. Tinoita kutopinda mufield iyo. But wewe ndiwe mwiye vanhu iveyo. Ah, ye. Kumbotanga tichingovakukurudza vanhu tivaunganidza vana vangu taisa mureza chete zvotopera. Manje ini zvendimi ndimi handisi kugoni zvekuita zvese. Tinoita musondozi ndiro. Ndambobhaisa bhaisa ndambonzwa zvichiitwa. Because haa ngopinda tokapinda mufield kati atotora mari. Atomboziva mari auya nechikafu ndizvo zvatinobika. Apa madhiri mari chete. Hai mari chimwe chi pana nemweya mutsvene here pana. Apa ndakagaya apa. Tokutaura. Hati games unaro here? Ndinaro. Ini futi ndinaro futi games. Oh. Eh. Atangura bvaruka manje. Aiwa rabasa. Good plan yakanaka. Good plan. Ati zita resowe manje. So. Ipapo manje pasita. Pamazuva vadhimosi. Vanongana. Uza kuti dhimosi chemo ringirozi. Urangu ini. Ah, tongoswera unganza mazita nebasa rekutora mari. Eh, Dhimosi and follows. Right. Madzibaba musondosi. Musondosi. Za 2 days vanhu hapana na one munhu auya mboya pana zvazviite izvi. Chenda vanhu vangatanga kutongoya one chete vamwe vese vakutora. Vatsvage zvimwe zvekuita. Zvipiko? Mbofambe. Iwe. Mirira nguva. Hatichaiwana anouya panapa. Era era era. Fuka mai nyako. Jehovha. Tasai. Era era era. Jehovha. Johani wadanidzira nyika ino ngainamate. Johani wadanidzira nyika ino ngainamate. Johani wadanidzira nyika ino ngaina era era ngainamate nyika ino ngainamate. Zvakanaka Pauro rabi tatenderera mukati medhibhinishi zvakanaka. Ande rabi, ande rabi. Hanzi chii chasvitsa pano munhu waMwari? Hey madzimai. Chii chakusvitsai pano? Panzvimbo tsvene. Yandisvitsa pano inyaya yekuti zvinhu zvangu hazvina kumbondimirira zvakanaka. Oh, zvinhu zvinhu zvinengei? Hazvisi kundifambira zvakanaka chero kumba kwangu. Oh, kumba. Haurumene Pauro, Capiton Jajaja, yanjura, evamo. Ande rabi, ande rabi, zikanai rabi, zikanai rabi, zikanai rabi, mabasa ako rabi, zikanai rabi. Aiwa madzibaba ndiko kushandira kwachona here ikoko? Ngirozi yadzika. Murume wangu hazvide. Ande rabi, awega rabi. Madzibaba. Pane mhepo isingaiti, ndatoionawo mhepo iyoyo. Ndoda kubatsirwa here? Pane mhepo, pane mhepo mazuva. Musavhunduke kutaura kwemweya. Ishamhu yemweya. Musavhara mai. Musabate ipapo. Chii? Chii chatambudza munhu? Aiwa, madzimai. Imhepo iyi ida kutoidzinga ipapo. Ndaisiya mhepo yacho ndaisiya. Yaita sei? Iri kundishungurudza. Chii chiri kushungurudzai? Kushandiswa nambuya vangu. Nani? Ndivavo manje. Tatovabata. Ah, musati mangu garai pasi, garai pasi. Garai pasi. Garai pasi. Garai pasi. Butai butai mhepo. Ndiwani? Ndiwani? Itai. Ita sei kwacho? Ha? Vape vape. Ndiwani? Varange. Itai. Ndiwani? Zvakwana munhu waMwari. Makatisa kuvhota here amai? Ha? Vhota. Makatisa kuvhota. Buritsa imhepo imhepo. Imhepo. Matsura mangani? Imhepo. Garai apo, garai apo. Pane mhepo. Garai pasi. Pane mhepo. Mbona gara kupi? Ape mutiwe. Ha? Ape mutiwe. Ya imhepo ndozvatinoita mati tinoshandira kwese mazviona. Oi. Munogeza mazuva matatu. Garai pasi. Garai pasi munhu waMwari. Eh. Johani wadanidzira nyika ino ngaina. Munoisa mafuta ekuzora. Johani wadanidzira. Manzwisisa? Mafuta ekuzora anonhuwirira. Nyika ino nga. Era era nga. Ndandashula mari pana pakutora zvinhu. Murume wangu, murume wangu. Apa ndandazvo ndapindawo gepi. Ndagone ndimi kana ndakudzirova. Shomwa inzwa ndaburudza. Ah, but kule masango matema vanhu vacho vanana saint. Hatipotse. Hataya mumwe wevatishaya. Era era era. Johani wadanidzira nyika ino ngainamatwe. Johani wadanidzira nyika ino ngaina. Era era ngainamate nyika ino ngaina. Era era ngainamate nyika ino ngainamate. Rufaro kwamore. Rufaro kwamore. Haleluya. Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro. Amen. Zira nyika ino ngainamate. Johani wadanidzira nyika ino ngaina. Haiwini pai Stefano ri pai ndaturi ndinovo the Damasco zvakanaka Pauro. Hallelujah. Hama Jobo mai nedemo. So stay. Denga. Amai ndapinda mukati memusha wenyu. Amai. Ndapinda mukati memusha wenyu. Ndikatarisa kumabvazuva ndinoona musha wenyu. Ndikatarisa kumabvazuva ndinoona musha wenyu. Ndikoko. Munova mune ushereketwa hwakaitwa nevanhu. Zvinoreva kuti mune urombo hwakaitwa nevanhu. Chokwadi madzibaba. Chii chakusvitsai pano munhu waMwari? Hanzi chii chakusvitsai pano panzvimbo tsvene? Kuti tikafamba mumasango madzibaba chero tichishava-shava mari yacho haibatike, yatabata yacho haina chainotenga. Ndizvo zvatisvitsa pano. Tikamari kashoma katiinako katoda kutangisawo bhizinesi. Tati takambotanga kaereswa tisati takashandisa. Alright, mati munoenda muchidzoka? Ndizvozvo. Alright. Oh, macross border eda. Ndizvozvo. Musati mabuda ndarakidzwa mhepo namadzimai echidiki. Madzimai makaroro? Eh. Imi mamubvumirwa kurosa border manje. Mhepo yega nokuteera munofira kumhiri mazviona. Saka muda kuereswa futi. Johani wadanidzira nyika ino ngainama. Johani wadanidzira nyika ino ngaina. Vapinda neshango. Imhosva kai. Imhosva hombe. Ngirozi Gabriel yarutsama. Imhosva hamupinda neshango. Shango munosiya uko. Apona manje. Urumbobviswa nechegumi kumasangano amunoita. Chegumi changa chisati chaapo zvacho saka tatati chipamwe tikatanga bhizimisi nekamari kashoma katinako tozodzoka tichibvisa chegumi. Uone nekashoma kamunako. Ndizvozvo. Tokara kuereswa ikako. Ndizvozvo. Maikwanisa henyu kuka musondo zakaona. Johani wadanidzira nyika ino. Johani wadanidzira nyika ino ngainama. Johani wadanidzira Nyika ino ngaina era era ngaina mate nyika ino ngaina mate Johani wadanidzira nyika ino ngaina mate Johani wadanidzira nyika ino ngaina era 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 mate nyika ino ngaina mate Johani wadanidzira nyika ino ngaina mate Johani wadanidzira.